1, 2, go! Diaspora kune vamwe vanhu vari kunze kwenyika yeZimbabwe vanotishoresa nehama dzedu. Modai munotenga zvinhu nekuba, muchitenga zvinhu nekuba, kutumira kumba, kutumira baba. Onai isu tinoshanda nesimba redu, tichipedza kukwanisa mari yopera rent. Onai vachingoona imi makatenga zvinhu zvinodhura. Mwana wangu Leoni ari Britain akaomera, hana musoro. Munotenga zvinhu nekuba, kushandisa shizha, macheki, credit card, rekuba. Onai vamwe venyu muna tokoroshi anotora zvinhu achiva, oita mari, ovigira baba zvipambo kumba. Pandinouya yangu yokushanda haite pani ndatenga ngoro, iyo uchitenga roro, ini ndatenga ngoro, iyo watenga roro. Onai nao vanhu vari kumba nemakingoli hendi iyo nakaomera asi kutamba ri kuita mari zvinorwadzisa. Ndoma nyaya inoredza rent haibalance. What we say, munotishoresa nehama dzedu, muchidziroesa dzisina chadzo. Yes, onai vachinja chamukadza vanhu vachawira muSouth Africa, Zimbabwe vachichuka vachimuda kunze kwebhodha kuinda nakudzoka. One time vachaya mahaya nababikazi neamai akavatengera imba, achangosvika Bhiriteni, asi isu tanguri tagara, hapana ati ambopedza. One tinoonekwa sevanhu vasina musoro, tinoonekwa sevanhu vasina musoro. Yesanzeliriyo nikumiri kwariko kokamino mei vari kungodyiwa chibetera mari kuhembe achidyiwa nevakadzi. Baba vangu vanoona imi baba venyu achifamba nemarori, chigara kumayadi.
ndikashanda ndichishanda ndichibvisa chegumi changu vachani